vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mukomana uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Ininiwo I cannot function in the normal society. Jeri rakatogara randikanganisa because ndakakurirawo muprison system. Ndakasungwa apo pandainge ndichiri ne12 years mushure mekunge ndabayawo vamwe gogo avo vatainge tabira mari, because taitoziva kuti gogo ava vanopota vachitumidzirwa mari nevana vavo. Takabva tachizovatevera gogo ava kwava kuvarobha mari, saka ivo vakabva vachizotiziva, then tikabva tati ngativabaye nebanga tinge tichivauraya. Saka sezvo tainge tichiri vana vadiki, mukoma tainge tisingatozivi kuti chii chinonzi kuuraya munhu, takavabaya mukoma Nashi. Mushure mekunge tavabaya, pavakadonhera pasi tikati zvimwe kuda ndo kunonzi kufa kwacho ikoko, ndokubva tavasiya. But vakazokasika vaonekwa mukoma, then vakati vaonekwa mapurisa akabva achizoudzwa mazita edu kuti ndisu tainge tiri main suspect. Takatorwa tikaendeswa kuremand uko kwatakarohwa chaizvo zvokuti takasvika pakuzotaura chokwadi. Since tainge tiri underage, takabva tachizonzi tainge tichazovharirwa but kujuvenile ikoko mukoma. Zvinhu ndo pazvakatoita wese. Ndichibuda kuya ndainge ndava kuwiriranawo nezvimwe zvevakomana vainge vari mastreet kid mukoma, vaiitawo zvekurobha vanhu. So ndakabva ndachizotangawo kungoitawo upenyu ihwohwo hwekungorarama uri street kid muHarare, but kwedu kumasvingo ndo kwazvainge zvakaitikira zvinhu izvi. We then got transferred, ndikabva ndachizoya kuHarare apo pandakabva ndachizotopanduka. Mukoma Nashi ndakapanduka zvikurevesa, ndikaita mhuka. Nazvino handitokwanise even kana kutogara in a normal community. Nditongori munhu wekutongoti ndinenge ndichida kugara ndiri mumaoko emapurisa ndichishungurudzwa kana kungotsvakwa nemapurisa, ndokutoti ndige ndichitoti at least I am living life. Kana zvinhu zviri stable kudai handitombonzwe kana kunakirwa neupenyu. Ndingatosarudza kutorova kana munhu, let's say tinenge tiri kubhawa zviya, ndinongotsvaka munhu wekuti ndinenge ndichida kungonetsana naye ndobva ndatomurova. Kana ndamurova saizvozvo obva aenda obva anondimhangarira, ndobva ndatosungwa paya. Ndinotonzwa ndichitonakirwa nazvo, ndichitsvakwa nemapurisa kana kufonerwa nevamwe vangu kuti shamari tiza nekuda kwekuti uri kutsvakwa nemapurisa iwe. Ende handitombotizi manje kana mapurisa ekunzvimbo uko kwandinogara vakazotosvika pakutonetawo neni. Asi nyaya yazondiunza pano haisi nyaya yecrime kana kuti, asi inhau yekuti pandakazobuda mujeri pandainge ndichiri ne22 years ndakabva ndachizosangana neimwe n'anga. Saka vanhu ava initially vainge vachitsvaka mabhinya. Ndikabva ndati inini hangu izvozvo handizvikwanisi, asi ndinokwanisa kukutsvakirai vanhu vasingatyi kana kuponda. Apa ndainge ndava kutofunga vamwe mastreet kids andainge ndichiwirirana navo, ivawo ndaitoziva kutoti vanokwanisa kutongoita yese. So mukoma Nashi ndakabva ndachizoenda ndikanotaura navo vakomana vaiva, but pandakazodzokera kwavari sekuru vaya vakabva vanditi it is already too late. Ndikati koindava, zvikabva zvanzi tatowana vanhu uye zvikari munhu wacho atofa atova kumochwari. Ndikati mamuponda here? Vakangoseka havo vakati kwete aita accident. So mukoma vakabva vachizondifonera vakabva vanditi dhiri rere richiri on. Ndikati dhiri ripi? Uye zvikari ndainge ndatokanganwa nezvavo because ndainge ndisisina mafoni numbers avo nenhau yekungogara ndichingoshandisa mafoni ekubiwa. Saka foni inenge yakaita zvekubiwa unongoishandisa kwemazuva mashomanana obva watotsvaka imwe foni. Saka ndiri munhu wekutoti ndinotozivikanwa kuti inini handina mafoni numbers anenge ari constant, tinogara ndichingochinja mafoni numbers. Ipapo zvinhu zvakatondishamisa kuti kusekuru ava vawana kupi mafoni numbers angu, because kana munhu wacho uyo wandakatengesera foni akatoenda nesim card rangu mukoma, ndakatokanganwa nezve kuzobvisa sim card because ndainge nditoriwo mubishi rekuti kana ndikangowana mari ndaiva nechimwe chimugero changu chandainge ndichida kuenda kunoona. Sekuru ava ndakavabvunza
kuti ko mafone numbers angu mamawana kupi, because iri isim card kairi randichangobvawo mukutenga. Vakabva vanditi zvose zvinoitika mumweya nepanyama ndinotongozviona. So vakabva vanditi ndike ndichizouya kudare kwavo kunova kuri kwandakazoenda. Ndakati ndasvika kuya sekuru ava vakabva vazonditi mission was complete but there was another mission. Ndikabva ndati mission yei? Vakabva vati mufi uyu ainge achifanira kuti ainge achizofukunurwa in 2 days time, nekuti mapatsi ake ainge achifanira kuti ainge achizotorwa. Ndikabva ndati ko makadiko kungogara matongotora mabody parts apo paainge achiri kumochwari zvikanzi kwete zvainge zvisingaite, nekuti verudzi rwake vaikwanisa kuzongonyumwa kuti pane zvaiitikawo pamwana wavo. Ndikabva ndati zvinondoita sei? Vakabva vachizoti kwandiri iwewe ndiwe wandatosarudza kuti uri kutofanira kutoti unge uchienda kunofukunura mufi uyu. Ndikati kumakuva never, ini kumakuva handingambofi ndakaenda kumakuva. Vakabva vanditi aiwaka hausi kuenda wega kumakuva, ndichakupa vakomana vekuti ndivo vachange vachizofamba newe, kunyange zvikanzi iwewe unenge uchitya kufukunura guva remufi, ivo vanokusiya mumotikari vobva vaita basa ravo. Asi pakuzonochekwa kwemapatsi unofanira kuti unge uchizovapo, nekuti ndiwe wandakatanga kuudza nezvayo nyaya iyi yekuti ndainge ndiri mubishi rekutsvakana nemapatsi emunhu. Ndikabva ndati sekuru alright, nekuda kwekuti vainge vandivimbisa mari yakawanda chaizvo. Mukomanashi ndakazoenda, vakabva vazondipa motikari yavo, vakabva vanditi iwewe ndiwe uchafamba uchidhiraivha. Mukomanashi takabva tachizoenda kumakuva, handichatauri hangu kuti makuva ekupi. Takazoti tasvika kuya ndikati inini vakomanaka itai basa renyu muri moga. Zvino vakazoti vava kufukunura mukoma. Ndakangonzwa kuti kubackseat kune munhu akaita sekunge ainge agarako, because ndaitonzwa masounds munhu wayo achimuvha. Ndikati pano ndinokwanisa kungodzipwa ndiri ndega mumotikari. Ndakaburuka mumotikari riri chahwiriri ndichienda kuya kwavainge vari busy zvavo vachichera. Ndikati inini varume ndava kutochera nemi apa, ndainge ndava kutya zvino kugara ndiri ndega mumotikari. So mukomanashi mushure mekunge tafukunura tikasvika painge paine coffin, munhu anonhuhwa hama dzangu, munhu anonhuhwa. Ndingangoti maybe kana ukatora kana imbwa 10 dzinenge dzafa wodziunganidza panzvimbo imwe chete, munhuwi unenge uchibuda ipapo. Ndo munhuwi wandakanzwa mukomanashi, asi painge pasina zvekuita. Ndakabva ndachizopiwa banga, ndikabva ndanzi chishanda basa rako. Vakandidzidzisa kuti ndinotora mapatsi sei pamunhu iyeye, ndikabva ndazoita saizvozvo. Zvino vakabva vachizoti sezvo tainge tatokanganisa mutumbi wake munhu uyu, haaifanira kuti ange achizovigwamo muguva imomo, kune kwandainge ndichifanira kuti ndige ndichizoenda kunomusiya. Ndikati naimi kukana ndikazosangana nemapurisa. Vakabva vanditi kwete, zvinhu zvasekuru kutaura kudai zvinesu. Ndikati zvii? Vakabva vanditi zvitokoloshi izvezvi hauzvioni, asi dai kwanga kuri kunzi maziso ako emweya akavhurika, ungadai uchitoona kutoti pano tine ami yakatichengetedza, uye zvekare ndiyo ami iyo ichazofamba newe paunenge uchizoenda kunorasa mutumbi wake murume uyu. Saka vakabva vazondipa saga mukomanashi, uye zvekare takabva tachizotora saga riya kwava kutanga kundonyera chitunha chiya. Vakati zvesaga zvaramba, kwava kuzoisa munhu uyu mubhuti directly. Saka mumwe wacho akabva ati munhu uyu ari kutya, ndichaenda naye inini. Mukomanashi takadhiraivha, takati tadhiraivha taitonzwa munhu achitotaura nesu ari mumotikari. Saka uya wandainge ndiinaye akabva ati kwandiri mushonga uyu, uye zvekare usatombogara wapindura. Ndaitonzwa ndichitodaidzwa kuti Joseph. Saka iye akati kana ukangogara wapindura chete hameno hako. Saka handina kana kumbogara ndapindura. Takafamba mukoma for about 400 kilometers driving out of Harare. Ndo pandakaona kuti zvinhu zvechivanhu zvakaoma. Taitodarika nepamacheckpoint, pamaroadblock, pamatollgate, asi hatina kana kumbogara takamiswa. Zvino akazonditi chikona nepapa tava kupinda mune rimwe prize. Takapinda muprize muya akabva ati tainge tichifana kuti tinge tichienda kune rimwe demu. Takadhiraivha for nearly an hour tirimo muprize muya ndokubva tazosvika painge paine demu racho. Kwava kutora rimwe zidombo, kwava kusungirira zidombo riya pamutumbi wemufi. Tikabva tazonokanda mumvura. Takamirira kusvika mutumbi uyu wanyura. Ndikati koiwe, kana kuri kunzi mutumbi uyu ukazongokaruka wapapamara pamusoro
pemvura. Akabva ati izvozvo hazvimbofi zvakaitika nekuda kwekuti ndine mushonga wandapiwa. Takabva tamwaya mukomanashi, takamwaya mushonga mumvura. Akabva anditi handei asi usazocheuka. Zvechokwadi mukoma, handina kana kumbogara ndacheuka. Kwava kudzoka kuHarare ndakabva ndapiwa mari. Chinondirwadza mukomanashi, ndainge ndavimbiswa mari yakawanda chaizvo, asi ndakabva ndangopiwa 100 US. Ndikabva ndati asi nhai sekuru, mari iyi yamuri kuda kundipa noreva kuti imari yamuri kungondipa here yekungoti ndimbofaniswa kutengawo mabhiya? Ndakamirira kuti imwe inge ichizouya. Vakabva vanditi ndo mari iyoyo yandakupa. Mukoma ndakarwadziwa, asi semunhuwo wekuti munhu anobata mishonga yakaipa, ukaona munhu achizoita zvivindi zvekuti anofukunura makuva, munhu iye anenge aine zvivindi zvinenge zvakashata chaizvo. So ndakabva ndachizongosarudza kuti zvainge zviri nani hazvo kuti ndinge ndichingosiyana nazvo, kwava kutora mari iyo yandakazongonodyiwa hangu nemahure pazindoga apo, ndikanwa doro rangu, ndikakecha hure rangu iro rakazondibira futi 50 US. Apa tainge tawirirana $5 chete, ndarinwisa futi doro. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza kuti ko ndakagweitei. Shuwa kuchekera munhu mabody parts ake ndopiwa 100 US, ndotadza kana kufara. On top of that ndobva ndabirwa futi mari yacho iyoyo nemahure epazindoga. Ndiyo confession yangu iyi yandinayo mukomanashi. Hongu ndiri munhu wekuti ndinotorarama ndiri mucrime, ndichiita zvecrime, but izvi zvandakasangana nazvo ipapo patakaenda tikanofukunura paguva remufi, ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti ndichazosangana nezvinhu zvakadaro. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma, I am regretting, ndine umwe cousin sister yangu uyu akaroorwa. This was last year. Mukoma nashi ainge agara zvake achiita zvechipfambi, asi akabva achizotanga kudanana noumwe murume uyo wemuno muSouth Africa. Saka vakabva vachizoenda kuZimbabwe. Chakangondirwadza mukoma, maplans avo. Ndikabva ndati saka munhu uyu, saka yatova stage ka iyi, chasara ndechekuti achazowana chitupa chemuno muSouth Africa. Pano ndoita sei? Saka ndichitaura kudaro mukoma, ndaitotaura neimwe friend yangu ndisingatoziviwo kuti iye ana vatete vake vanoita zvinogara zvakadaro. Vatete vacho ivavo mukoma, kamuroyi kekupedzisira apa vachembera vakura sei mukoma nashi. Saka pandakazoenda kumusha tichienda kumarooro ake, iniwo ndakabva ndachizotanga ndaenda kwandainge ndadirectwa nebest friend yangu, ende akatondipa mari. Ndikati mari handina shamari zvekuti ndike ndichizokumbira mama mari, vanozondibvunza mibvunzo yakawanda. Akabva anditi mari iyi. So mukoma nashi ndakatora mari yaya ndikabva ndanoshanyira vatete vake kubhangeti uko, apa kunzvimbo kwandainge ndisingatombozivi zvachose. Mukoma nashi ndakati chinovaona vatete vacho ndakashamisika ini. Munhu aita kukura kuita kuparara kupera, apa vanonzi ndivo dangwe mumhuri, vamwe vose vapera kufa, but ivo manje kufa hanzi mahwani, vanofa vachimuka. So mukoma nashi ndakabva ndachizovaudza vatete vefriend yangu kuti ndainge ndiine cousin yangu was about to get married, apa munhu anovhaira sterek. Saka ndainge ndichitya kuti kana kagara azoitawo chitupa chemuSouth Africa, zvimwe kuda anokwanisa kana kuzotanga kuti vhairira. Saka ndainge ndichida kuti marriage yake inge ichizoparara. Vakabva vanditi haisi nyaya, vakabva vachizonditi apo paya pekuti mari dzinenge dzichibviswa, iniwo pandichazopiwa mari ndaifanira kuti ndike ndichizomukumbira iye personally mari, uye zvekare ndozokumbira murume wake mari. Ndakabva ndachizoita seizvozvo. Vakanditi kana wapiwa mari, iwewe uchapiwa mari yekuti inokwana kukusvitsa panapa. Vanhu ava ndichavagadzira in such a way yekuti vachakupa mari yekuti inokwana kusvika pano. Ndikati alright, zvakanaka. Ndakachizodzoka mukoma nashi roora daily kasvika, vakaroorwa kani
nemari yainge yakawanda kwazvo. Zvino ndakazokumbira ivo banguru mari, ndikandokumbirawo mari vakabva vandipa mari. Ndakashamisika mukomana acho because vakabva vatonditi iwe usazoita kuti sisi vako vange vachizozviziva kuti ndakupa mari yakawanda kudai. Ndakabva ndachizotaura nasisi ndikati sisi ndokumbirawo kuti munge muchindipa mari. Apa ndainge ndakaisa kamwe kamushonga pasi perurimi kekuti zvose zvatinge tichizovaudza vainge vachazongobvumirana nazvo mudenga. Mukomana acho ndakabva ndatora mari iya ndokubva ndaichengeta. Zvino ndakazodzokera kwavari vatete vefriend yangu ndikabva ndavaudza kuti iyi ndo yainge iri change yadainge ndasara nayo. Vakabva vanditi alright. Vakatora imwe vakabva vanditi asi ndichakupa mari yebhazi nekuti mari iyi haichatofaniri kutoti inge ichitopinda mumaoko ako, asi zvichazoitika zvandoda kuti unge uchizoita. Kana madzokerako kuJoni uchashanda, kana washanda ndoda kuti unge uchizongokweretesa iye cousin sister yako mari uye zvekare nemurume wake, kungomukweretesa just nje, so unenge watovatorera laki mumarriage mavo. Mukomana acho zvinhu izvi zvakazotoitika kutaura kudai, so inini ndine umwe murume uyo wandiri kudanana naye. Kana kuti ndinge ndichikuudzai kuti nemurume uyu takasangana sei handitombonzwisisi, but zvakatongoitika spiritually. Takatosangana paya kwava kutotanga kutoita get crazy about me, ndokubva tatotanga kutowirirana. Anondipa mari mukoma, anosaridza kusara kana asina kana rand muhomwe make, yet andipa mari yakawanda. That is the true love that I had been crying for all of my life, and I am so glad that God has given it to me. Ndinganzi zvandakaita izvi ndakakanganisawo here, because handisi munhu ane utsinye, but my cousin sister ane utsinye nekakumwe kakungoshora-shora, so that is why ndakazomugadzira kuti asazombofa akaenjoya marriage yake. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvamakaita zvakashata vanzvadzi. Strange things indeed they do happen in this world.